Vidare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post for me. Asi ndiri kukumbirawo kuti munge muchivigawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 50 ekuberekwa. Mukoma zvinhu zvekuti zvinorema kugamuchira. Kunyangwe zvazvo vabereki vasisipo, inini kana vanhu vakatarisa kwandiri vanototi ndini baba, ndini amai, sezvo ndainge ndiri inini mukuru kumhuri yekwedu. Zvino mukoma, zvinhu zvinonetsa kugamuchira ndezvekuti kwose kwaunofamba kana kuti kwose kunofamba vamwe veukama vanenge vachingoudzwa kana kuti vanenge vachingobata vabereki vako kuti vabereki vako ndivo vane mishonga yavainge vakabata. Ende iwewe uchitoziva kuti zvokwadi ndo zvakaitika kuti baba vaiva nezvinhu zvavo izvo zvavainge vakabata, zvinova zviri izvo zvakazovaurayisa. Ivo baba vachizosvika mukunofa vane nyaya dzavainge vava kutanga kundiudza. Inini ndainge ndichingofungidzira kuti zvimwe kuda baba vainge vachingondivhundutsira, asi kwete. Iko zvino ndava kutoona kuti ichi ndicho chokwadi, because mazuva adarika awo baba vakabva vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichienda kumusha, ende kana ndazosvika kumusha ivo vainge vachizondionesa izvo zvacho zvavainge vandiudza kuti ndinge ndichiendera kumusha. Ndakabva ndasimuka ndichibvawo kuHarare ndichienda kumusha. Ndakazoti ndava kumusha kuya zuva rekutanga ndakavata, hapana kana chandakambogara ndaona. Then after mazuva akati pandainge ndava kufunga kuti zvimwe kuda ndainge ndarota hope dzekunyepa, ndo pandakazoona baba vangu vakamira pamukova wemba vachindibvunza kuti chawakaputsira imba yangu chii? Because zvakaitika mukoma ndezvekuti soon after vabereki vafa, isuwo takabva tazotangawo kuita mimwe mikana yekuti tega sevana takangozvibvunza kuti mikana iyi yainge yavhurika kwatiri yainge ichimbonyatsokubva nekupi. Takati taita mari kudaro ndokubva ndazotorana nevanin'ina vangu ndikabva ndagara navo pasi ndikabva ndati hakuna chinhu chakakosha sekuva nemusha unenge wakanaka wekutiwo vana vedu havazofuratiri musha iwowo, nekuti kana tikasiya musha wakangoita kunge padongo vana ndipo pavanozoufuratira. Asi kana kuri kunzi tikavakiridza musha uyo watakasiyirwa nevabereki vedu, kunyangwe vana mukunokura kwavo vanoramba vachingodzoka pamuzinda. Takabva tatanga kuunganidza mari, tikabva tazotora chirungu chose chemutauni ndokubva tazonochisiya kumusha. Ende vabereki vedu pavainge vachiri vapenyu, zvinhu zvaigara zvichingotinetsa kuti kunyangwe mukukura kwedu takangokura tiri vanhu vekuti taingotambura. Kunyangwe zvazvo vabereki vedu vaitova neupfumi, baba vangu vaiva nemapurazi avo maviri, vakazoti vachembera ndo pavakazongotengesa mapurazi. Mari yacho mukoma hatina kana kumbogara taziva kuti yainge yaenda kupi. Mombe ndo dzakazongotanga kungofa mushure mekunge amai vashayika. Baba vakazoti vachinoshayika, mombe dzikabva dzazongosara dziri 3 mudanga. Apo mukukura kwedu takatombosvikawo pachinzvimbo chekuti mudanga maikwanisa kutoitawo mombe dzinosvika kuma40. Vabereki vangu vaitova neupfumi hwavo. Zvino baba pandakazovarota vakamira pamukova wemba vachirakidza kuti vainge vakanditsamwira. Vakabva vati, wakaputsirei dzimba dzangu usina kutanga wandikumbira? Ndiri kuhope kudaro ndakabva ndazotanga kukumbira baba ruregerero, nekuti ndainge ndisingazivi kuti baba wai vanga vakatsamwa kuti ndaputsa dzimba dziya dzainge dzichinyadzisa ndikabva ndazovaka modern house. Ndakabva ndazotanga kukumbira baba vangu ruregerero ndiriko kuhope ikoko, because chiso chavo chainge chichityisa.
ivo vakabva vangondifuratira vakabva vati, "Ona manje zvawakonzeresa, ameno kuti uchazozvigona here? Zvino iwewe zvauriwe baba, zvinhu zvose zvichateverera iwewe." Ndo pandakazotopepuka paya, muviri wangu wose uchidikitira. Ivo vainge vava kungofarira kuti vange vachiuya kuzondishanyira kumba kuHarare. Ende zvinhu izvi hama dzedu dzose dzaigara dzichingokomplaina nenyaya iyoyo, kuti baba zvavaiita ndezvekuti toti iwewe kuHarare kwaunenge uchigara, kana kuti anyway, kana ukatama pacho baba pavanenge vachiziva kuti ndipo pawainge uchimbogara, kana ukasavazivisa, baba vaiita sekunge vanosenza, because one day waizongokaruka baba vatosvika. Ende hama dzedu dzose dzaigara dzichingokomplaina panyaya iyoyo yekuti baba vedu vaiita sekunge vanosenza, kunyangwe ukasavaudza kuti pari zvino ndiri kugara kwakati. Ende baba vaiwanzo kuti paya pavanenge vafunga kukushanyira vaiti 5 PM, vaiti zuva richingononyura kudai waibva waona baba vachisvika. Iwoyo ndiwo wainge uri mutemo wavo. Vaisafa vakakushanyira makuseni kana kuti masikati, ndipo pawaibva wangonzwa izwi rababa richiti odi. Ende kazhinji kacho vaisawanzo kumirira kuti unge uchiti pindai, kana kuri kunzi dhoo rinenge risina kukiwa waitoona baba vachitanga kupinda. Saka zvinhu izvi kunyangwe nesuwo zvinhu zvekuti zvaigara zvichingoti vhiringidzawo mupfungwa, asi sevana vanyamunhu taisamboda kunyanya kuzvitsvakiridza. Asi mushure mekunge baba vazotanga kundiudza nyaya dzose dzavainge vava kundiudza, apo pavainge vava kuda kunofa, ndo pandakazotanga kunzwisisa kuti baba vangu inini naamai pane zvinhu zvavo zvavainge vakabata. Saka ivo baba mukunotaura kwavo, ivo vainge vachirakidza kuti kunyangwe amai vedu vakatomboita nguva refu vasingazivi kuti baba vedu vane mishonga yavo yavainge vakabata. Ivo baba pavakandiudza vakangoti pandakatanga kubata mishonga iyi ndainge ndichida kuitawo zviya zvetsiva, saka ndakabva ndaenda ndikabva ndanosimbiswa maoko kuti ndinge ndichiitawo zvetsiva. But kubva ipapo pavakazosimbiswa maoko ndo pavakazongoramba vachingodzokera kun'anga yavo iyo yavainge vachiti n'anga yavo yekwamutoko. Ende nguva zhinji vaiwanzo kuti kana vakauya kumba vaingogara vachingonditi, "Mwanangu, ndiri kuda kuti undiperekedze kun'anga yangu kwamutoko." Pane pamwe pandakatombodhiraivha nababa, asi kubva muHarare kunosvika kwamutoko baba vainge vachiita sekunge pamba pen'anga iyoyo vainge vachipaziva, because vainge vachitondiudza nyaya dzakawandisa dzekuti n'anga iyoyo pavakaenda kunotora mishonga, ivo vakati at that time pavakanotora mishonga iyoyo vainge vava kushandawo vachiita zvekufudza mombe. Ivo baba mukunondiudza vakati by the time pavakazodzokera kun'anga yavo yekwamutoko hanzi vainge vava kushanda vachiita zvekufudza mombe. Saka vainge vava kudawo kuti vange vachiwanawo basa rinenge riri nani, ndo pavakazodzokera kun'anga yavo yekwamutoko. Tiri munzira kudaro vakandiudza nyaya dzakawandisa vachinditi sekuru ivavo vekwamutoko vakavapa divisi, vakabva vaudza baba vangu kuti iwewe uchabudirira muupenyu, nekuti kumaraini kwedu kwatinobva isusu vanhu vazhinji vanoita zvekurima fodya. Dumwa iri ivo baba vainge vakaudzwa kuti raifanira kuti ringe richizogara mudura, ndo mainge muchifanira kugara mishonga iyoyo yavainge vakapiwa, mishonga iya yavakatanga vapiwa yekuti vange vachikwanisa kuita zvetsiva zviya zvavaida. Vakanzi mishonga iyoyo kana kuri kunzi vakazowanawo pavo pekuti vange vachizovaka, ndo maifanira kuti munge muchizogara dumwa iroro zvekare nemishonga yavo iya yetsiva. Baba vakabva vaudzwa nen'anga yavo iyoyo kuti dumwa racho raifanira kuti ringe richizorarama nemukaka. Mishonga iya yavainge vakambopiwa before yekuti vange vachikwanisa kuita zvetsiva vaifanira kuzobatanidza mishonga iyoyo nedumwa racho ravakazopiwa at that time pavakaenda kwamutoko ikoko. Zvinhu izvozvo mukoma zvikabva zvazosanganiswa chikabva chaita chinhu 1.
then dumwa iroro mushure mekunge rasanganidzwa nemishonga iya yekuti vakwanise kuita zvetsiva, vakabva vanzi chinhu ichi chaifanira kugara mudura mushure mekunge vakwanisawo kuzowanawo pavo pekuti vange vachizovaka, but vakanzi kana kuri kunzi vanenge vava kuda kuzopaza dzimba dzavo pane chimwe chivanhu chavaifanira kuti vange vachizoita before. Ndokusaka mukukura kwedu mukoma, pamba pedu ndingangoti ndipo pega painge paine dzimba dzainge dzakati sarei, vamwe vose vari busy kurinovheta dzimba dzavo, but vabereki vangu vaisarudza kuti tirambe tichingogara mudzimba idzodzo dzekudhara dzavainge vakangovaka mushure mekunge vawanawo pavo pekuvakira. Then ivo vabereki vangu vachizonofa, ndo patakabva tati hatingasiyi pamba pakaita sekunge padongo tisingazivi kuti tainge tichitoputsa mhiko idzodzo. Asi ivo baba vangu ndinofungidzira kuti vakazongonyara zvavo kundiudza, asi vainge vachitozama kundiudza kuti mwanangu, ndakaromba inini. Takazoti tasvika kwamutoko kuya, ivo baba kuti vange vachirangarira pamba pen'anga iya yatainge tafambira kwamutoko, ivo baba vainge vava kungoti handichapazivi pamba pacho, ndiri kungorohwa nechadzimira. Mukoma, takadhiraivha all the way from Harare kuenda kwamutoko tichifambira mahara, takatenderera mukoma. Dzimwe nguva vaikwanisa kutonongedzera kuti pachikomo apo ndinofungidzira kuti ndipo pandakaenda inini. Tobva tasiya takapaka motikari kurodhi, dzimwe nhambwe taibva tatopoya, mungava muri muprazi kana kuti paploti revanhu, tichingoshingirira kuti tinge tichisvika pachikomo pacho pandinenge ndarakidzwa nababa. But tichinosvika paya waitoona kuti panapa kuti panzi panogara munhu kunenge kuri kunyepa. Takatenderera mukoma kusvika ndega ndati, baba, kana kuri kunzi hamuchapazivi tichazodzoka zvedu, because ndega ndainge ndaneta nekungoramba ndichingowesta petrol tichingotenderera. Mushure mekunge tazodzoka, ivo baba vaingoramba vachingonditi, mwanangu, ko wadii waenda neni kwamutoko ndikwanise kunotaura nasekuru vaya, kuitira kuti vakwanise kundibatsira kusunungura wose wandakasunga ndisati ndafa, nekuti kana ndikagara ndafa pose pandakasunga pasati pasunungurwa, zvinhu izvozvo zvinokwanisa kuzokutambudzai hama dzangu. Ivo baba vaisanyatsokuti dyo kuti mwanangu, inini ndine zvikwambo zvangu zvakazopanduka. Tichibva kwamutoko, baba ndakavabvunza kuti mubako macho nai baba makanoitiswei. Ivo vakangoti ndakanzi ndinge ndichiuya nemafotograph, ndo matauriro avo avainge vachiita. Aya mapicture ekudhara aiita zvekutorwa nemakamera then obva azonoprintiwa, ndo avainge vachitaura iwawo. Vakabva vanzi vaifanira kuti vange vachiuya nemapictures ndingangoti ehama dzavo dzose avainge vachikwanisa kuwana. Baba vakati pandakaenda ikoko ndaiva nealbum, aya maalbum ekudhara ekuti ainge akaita tumabhuku so. Saka baba vakati ndakamirira kusvika ndazadza album rose nemafotograph ndingangoti ehama dzangu dzose, ndokubva ndazodzokera kuna sekuru vaya, ndo kwandakasiya mapicture iwawo. Ivo baba vakati ndakabva ndapiwa tsono iya mushure mekunge vaipiwa, vakabva vanzi vange vachiisa pakati pefoto album riya, ndokubva vanzi vange vachisunga album iroro neimwe yainge yakaita shinda yered, ndokubva vangosiya zvinhu izvozvo kun'anga yavo. Mushure mekunge vazopiwa dumwa ravo, havana kana kuzombogara vadzokera kwamutoko zvekare. Mukukura kwedu mukoma, pamba pedu taingoziva mukukura kwedu pamba pedu painge pachizivikanwa kuti paiva nemombe dzakawandisa, asi kumaraini kwedu tainge tichingonzwawo makohwa aya ekuti kana bhuru rinenge rabva mudanga medu kana rikagara rateverera mombe yako, kuti mombe iyoyo ikwanise kunzi yazobereka panenge pachitonetsa, mombe yako inenge yava kungoramba ichingosvodza. Zvinhu izvi mukukura kwedu sevana zvainge zvichitiremera kuti tinge tichizvigamuchira,
but now mukoma kana ndikatarisa veukama vari kutambura, ende ndinotoshaya kuti hama dzangu ndingagara nadzo sei pasi kuti ndinge ndichidzizivisa zvose zvandakaudzwa nababa, nekwose kwandakambozamawo kuti ndinge ndichienda nababa. Zvimwe kuda vanhu vanokwanisa kuti iwewe nababa vako mainge mutori tag team, ende mukoma ndava kutya mashoko awo andakaudzwa nababa mushure mekunge vanditi, ko wai wakasarudza kuti unge uchiputsa dzimba dzangu? Mukoma, ndava kutya kuti baba vakandiudza ivo kuti zvinhu izvi zvichakuteverera. Hameno kuti uchazozvigona here sezvo iwewe uriwe mukuru. Apart from hope idzo dzandakarota dzekuti baba vakandituma kuti ndinge ndichienda kumusha, hapana dzimwe hope dzandingati ndakarota. Mukoma Nashi, ndatoita ndichijambira zvimwe zvinhu because ndanga ndichitya kuti kana ndikanyatsotaura nyaya yangu nemazvo, zvimwe kuda veukama vanokwanisa kuzoziva kuti munhu ari kutaura nyaya iyi angava ari ani. But mukoma, please advise me, ndoramba ndichingogamuchira here kana kuri kunzi baba vangu vakauya kuhope vachida kunditambidza izvo zvavanenge vakabata? Hey vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, unozvifambisawo sei kana kuri kunzi unenge wakasiya wakaudzwa nyaya dzakadai so nababa? Unoramba wakangonyarara here kana kuti unoudzawo vamwe veukama? Please let us try to speak na mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.